Tinokuchingamidzai zvekare muchirongwa chedu Tsika dzeVatema. Nhasi tinoda kutaura pamusoro peimwe nhau yakakosha mutsika dzevatema. Nhau yatoda kutaura nayo nezvayo nhasi inhau yekurova guva. Vamwe vanoti magadziro, vamwe vanoti chenura. Nhau yekurova guva ndechimwe chikamu chakakosha kana totaura nezvenhoroondo netsika dzevatema. Pane zvakakosha kana takutaura nenhau yekurova guva. Asi rega nditaure ndichiti kana tichitaura nenhau yekurova guva kana kuti magadziro kana kuti chenura, hazvifanani kunzvimbo dzese dzese nekumarudzi ose ose. Rudzi rumwe nerumwe rune maitiro arunoita kana vachitamba guva kana kurova guva kana kuita magadziro kana kuita chenura. Asi pane zvakanofanana zvekuti munhu anodzorwa nedoro. Ndo zvinonofanana kwese kwatingaenda kunenge kuchitambwa nhau yeguva. Ngatimbotangai nekubvunza kuti nemhaka yei tichizorova guva? Chii chikonzero chatinacho chinoita kuti tisvike pakuti tava kuda kurova guva? Zvakakosherei kurova guva? Kurova guva, daviro iripo ndeyekuti kana munhu asati arohwa guva, munhu iye anenge achinzi achiri musango. Kana mweya wemunhu uchinzi uchiri musango, haasati arohwa guva kana hatisati taita magadziro ake. Pane zvinhu zvikuru zvatinenge tichitaura. Regai ndimbotanga ndichiti tine vana kati mwana watichiti mwana wemusango, hazvirevi kuti ari musango sango mune miti, asi zvinenge zvichireva kuti ari kunze kwemusha, kati akaberekerwa musiri mukati memusha. Kusvika mwana yeye paitwa chimwe chivanhu chokunzi atendwe mukati memusha, pane zvaasingakwanisi kuita mukati memusha chero ari mwana wababa vepo, kusvika nguva iya inozonzi pane chivanhu chaitwa, zvozonzi a ah, uyu mwana wepano akaitwa nababa vepano nemukadzi wekwanhingi kana wekuraini kwanhingi, asi mwana uyu anenge akutenderwa kuita zvikamu zvakawanda mumusha mababa vake nekuti anenge achipinzwa mukati memusha. Ndizvo zvimwe nemweya wemunhu watinge chiti uchiri musango. Hatisi kuti uri mukati mematondo, hapasipo panenge pane nyaya yacho huru. Tiri kuti mweya uyu une zvimwe zvikamu zvausingakwanisi kubata kumatare ekunyika dzimu. Hausati wakukwanisa kugara matare enyika dzimu. Pachiri nezvimwe zvinoda kuti zviitwe kuti mweya uyu ugamuchirwe kunyika dzimu, ukwanisewo zvekare kupinda mukati mematare anenge achiitwa ari kunyika dzimu. Kana munhu asati atambwa guva, asati aitwa magadziro ake, asati aitwa panogarwa matare ekunyika dzimu, mweya wake haukwanisi kuve uchipinda mumatare iwawo. Unenge uri kunze kwematare, unenge uri musango kusvika wagadzirwa. Unenge uchinzi hausati wachena zvekuti upinde mukati mematare ekunyika dzimu. Saka chinhu chikuru chinotariswa pakuti mweya upinde mukati mematare ekunyika dzimu ndechekuti pakaitwa doro here, pakarohwa guva here. Pakaitwa magadziro here ekuchenura munhu uyu, mufi uyu, mweya uyu? Ndo zvinenge zvichitariswa ipapo. Ndo zvinopawo masimba kumweya uyu pane dzimwe nhau dzatinganetseka nadzo isu vasara pasi. Ndozvinopa masimba akawanda panhau dzekuchengetedzwa, nokuti kana munhu asati arohwa guva, mweya usati waitirwa doro iri rechenura iri, unenge usina masimba akawanda ekutirwira pane zvimwe zvatingasanganzana nazvo. Unenge uchiona hongu, asi unenge usina masimba ekuti unopindira mune zvimwe zvingava zvingatinetsa. Paripo patinenge tida kuti dai tarwirwa pane dzimwe hondo, dai kana vari baba vakashaika vauya vakatirwirawo mune dzimwe hondo dzataisanganzana nadzo, asi vanenge vasina masimba akazara ekuti vasvike vachitibetsera. Masimba aya ndiwo anouya nechenura nemagadziro nokurova guva, vokwanisa kupinda mumatare, vonogarawo nevamwe, vonobetserana pahondo dzatingawana. Nokuti kana tichichema paya, kana muna baba vedu vakashayika vava mukati mematare ekunyika dzimu, vanodanawo vedzinza kuti a ah, pane dzatiwira pano, yatibetserane tiite chirwirangwe, tibetsere mwana wangu. Vanonzwikwa nekuti vanenge vachikwanisa kugara matare nekuyanana neimwe mweya yedzinza yakaenda kare, mhepo dzedzinza dzakaenda kare. Ndiko kukosha kwakaita magadziro kana kurova guva. Tiri kudzora mweya wemufi mukati memusha wake kuti uzoyanana nevedzinza vakaenda kare, ukwanise kutichengetedza nokutiriritira. Ndozvinenge zvakakoshera magadziro, ndosaka tichirova guva. Asi vanhu hatingorovi makuva pese pese. Havasi vanhu vese vanongoti ah, e, baba vangu vakashaya, nguva yekurova guva yakwana, ndingatigadzire tirove makuva. Vamwe vanozorova makuva vasangana nematambudziko, vozonzwa kuti baba kana kuti mai vari kuchema kuti ndiri musango. Nokuti kana vongogara voudzwa kuti kadzimu kuti uri musango, uri musango, vanopedzisira vovhurira mhepo dzakaipa, vochirega kuchengetedza zvachose. Kana vakachimbochengetedza padiki padiki pavanga vachigona ipapo kuchengetedza, vochirega zvachose, nedzinza rochirega zvachose kukuchengetedzai, nekuti vanenge vachiti hamusi kunzwa, hamusi kuona, hamusi kuziva. Munofanirwa kutsvaka kuti chii chakuitika, muzopedzisira marova guva. Ndipo patinozosangana nemamwe matambudziko atinosangana nawo, nekuti mweya wemufi unenge wongogara uchiti ukada kutaura kumatare unzi imi hamutauri, hamusati magadzirwa, imi hamutauri, hamungachemi, hapana zvamunotaura pakati pematare ano kusvika marohwa guva. Ndo zvingapa kuti pamwe uchidzoka wovhurira mhepo dzakaipa, topinda mukati mematambudziko, tofamba tozvibata, tochitanga kuti dai tachigadzira tachirova guva kuti zvinhu zvitifambire zvakanaka. Hazvirevi kuti baba ivavo kati mai ivavo ndo vanouya vachitirwisa, asi tinonovabata nemhaka yekuti ndo vanenge vakuvhurira mhepo dzakaipa kuti dzisvike patiri, tozopedzisira takurova guva. Ndo zvinenge zvakakoshera, ndo zvinogona kuitika kuti tisvike pakurova guva. Tikati tasvika padanho rekuti tichirova guva, tasvika padanho iroro, zvinofambiswa sei? Ndicho chimwe chinhu chikuru chekuti kana takuda kurova guva tinozvifambisa sei. Ndopane nhaurwawo yakati kurei. Ndambotaura ndikati nzvimbo dzakasiyana-siyana dzine mafambisiro adzinoita basa iri rokurova guva kati remagadziro kati rechenura. Hazvifanani kunzvimbo dzese. Zvinoitwa kunjanja hazvingafanani nezvinoitwa kuChipinge. Zvinoitwa kwaMutare hazvingafanani nezvinoitwa kuJerera. Zvinototi zvisiyane, pane zvimwe zvinosiyana, asi dzinde rinenge richingova rimwe chete iro. Ndo zvinoitika pakurova guva. Ndichazama kubata bata marudzi akasiyana siyana, mamwe ndichagona kumataura kana ndichagona kusamataura nemazita, asi ndichiziva kuti ndasanganawo nezvinhu zvakasiyana siyana, ndikaonawo zvakasiyana siyana panenge pachirohwa makuva. Saka ndichangozama kuzvibatanidza batanidza zvakasiyana siyana, asi ndichingova nenhau imwe chete yokuti chakakosha kana tichirova guva inhau yekureverera panobuda zviyo kati mapfunde nekuzonodira doro. Ndo zvikamu zviviri zvatingada kutaura nezvazvo zvakakosha, asi ndichabata bata zvimwe zvakati wandei wandei. Chikamu chekurova guva achingotangi paya patinoita kuti mumwedzi uno toda kurova guva. Chikamu chekurova guva chinotanga kubva patinobva kunobvunzira kuti chakatora hama yedu chii. Taenda kunobvunzira, tasvikawo pano, kana kuti zvosvika zvotaurwa nachiremba kuti ndiri kuona nhau yamafambira inhau yemufi, kana mumusha menyu mune makasviba, kana mumusha menyu mutema, pane nhaurwa yakamira yakadai yakadai, ndiri kuona munhu ari kunze kwemusha here, kana zviri izvo zviri kuonekwa munhu akamira zvakadai. Mochitaura zvotaurwa nhau iya yotaurwa nhau yomufi, kana pane zvinoda kugadziriswa munenge makatobva kuchengeta mazuva maviri kati matatu mabva kuchengeta patinoita nhau yokutanga iyi. Tabva kunobvunzira ikoko ndipo patinozosvika mumba kana kumusha tochiparura nyaya iya yatinge tanzwa kuti ah, kwatafamba uku tabata zvakati nezvakati nezvakati, vamwe vachinzwawo zvinenge zvabuda kwatinenge tafamba. Ndipo panozotorwa ndiro yakanga iri ndiro yemufi kana ari munhurume, panotorwa ndiro yaipakurirwa sadza, ndiro iya yoiswa zviyo kana mumera, yovharwa ndiro iya, yoiswa munhava, koiswa svimbo, yosungirwa munhava muya, svimbo yakabuda munhava yonoturikwa mumba maairara. Ndizvo zvainyanyoitwa pachivanhu, asi mazuva ano hazvichaitwi zvokuti tine pekuturika, nekuti vamwe vanenge vaigara mumadhorobha, vamwe vanenge vasina kuvaka misha yavo zvakanaka mokuti tinoona pekuturika mumba. Saka kune vamwe zvinozongotangira mumwedzi watinge takuti takurova guva, asi zvichifanira kutangira kubva ikoko, nokuti zviyo kana mumera uya unoiswa mundiro osungwa pamwe chete netsvimbo ndizvo zvinozoshandiswa musi unobuda zviyo takureverera. Ndo zvinorevererwa izvozvo. Ndechimwe chikamu chinogona kuitika kana kusaitika. Chero chisina kuitika zvokuti tinosungirira zvinhu munhava netsvimbo kana kusungira zvinhu munhava tongoturika mumba make, chikamu icho chisina kuitika tinongogona zvekare kutangira mumwedzi iwoyo watinoda kurova guva, totsvaga mapfunde edu, totsvaga zviyo zvedu, toti musi wakati ndo musi uri kubuda zviyo. Zvatinoita zvatakaona vamwe vachiita hazvina kunyanya kusiyana nemamwe madoro ese ese atingaita, kuti pane zviyo zvinofanirwa kuiswa mundiro, pamwe ingatova ndiro yedanda. Taisa zviyo izvi mundiro yedanda, toisa mvura, Todira mvura mundiro iya munenge mune zviyo. Tochitora fodya takureverera zviyo zviya. Kana tiri padanho rekureverera, tiri kutaura kuti doro ratiri kuda kunobika iri tichiudza vedzinza nderei. Chinangwa chedoro ndechei? Ndozvatinoita pakureverera. Tichitaura kuti kana ndiri inini ndini nhingi, tichiombera tichikanda fodya yatinenge tinayo mundiro muya, ingava ndiro yedu iyi, pamusoro iyi vene venzvimbo, pamusoro iyi vedzinza rekwangu vaera nyati, ini ka ndini nhingi, ndati ndikuzivisei kuti takunyika zviyo zvanhingi kuti tikwanise kurova guva rake. Izvi ndozviyo zvedoro rake. Saka tati tiudze vedzinza rose rekwanhingi kuti takuchitanga basa, tinenge tichitaura paya takanangana nokuudza vedzinza kuti tiripo pakuda kubika doro rekurova guva. Kana takuzosvika pakuti takuda kuti zvichienda nemuronga paya patine chiti nhingi udze nhingi, kana vari babangu vakashaya ndichibika doro rababa, handivapinzi muuronga nekuti havasati vakusvika kumatare iwayo, havasati vakukwanisa kupfuudza nyaya. Kana pana sekuru ndinotaura kuti ndakutotaura kwamuri sekuru, baba vababangu, imi sekuru nhingi, chitisvitsirawo nyaya iyi kuna baba venyu nhingi. Ndatosvetuka baba vangu nokuti havasati vakupinda kumatare, havasati vakukwanisa kupfuudza nyaya kusvika vatambwa guva, kusvika taita magadziro avo. Saka handigoni kuti babangu vasati varohwa guva ndita doro ravo, nditi babangu nhingi motitsvisirawo kuna baba venyu nhingi. Hazvigoni kuti ndodoro ravo iri riri kuda kuvapinza mumatare edzinza ravo, havasati vapinda. Asi kana tazorova guva ravo ndopatoita kutanga pana baba vedu, tichienda kuti tivaudze baba vavo zvichienda. Kana tisina watinoziva, tinenge tichingotaura chiti vedzinza vaera nyati, vaera shumba, vaera moyo vepanhingi, tichitaura madzinza edu nemazita avo. Ndo zvatinenge tichida kuti pamwe hatinenge tisingaziviwo kuti zvinofamba sei, ndeapi mazita atingataura. Tozongosvikawo tichingoti vekwanhingi ngazvifambe neukuru hwazvo, pasawana anoti ndatenderedzwa kana ndapoteredzwa kana ndanyenyeredzwa. Mutisvitsirewo kumatare ari kumusoro atisingazivi kusvika zvasvika kuna musikavanhu. Tiri kuda kuti titambe guva ranhingi. Ndo matauriro atingaita kana tisingazive mazita. Saka kana tikareverera zvinhu zviri mundiro, zviyo zviri mundiro, mapfunde edu ari mundiro, iwawo tinenge tatomanyika mundiro imomo. Ndipo patobva tati akawanda paya, hatizivi kuti tinenge tichimanyikira pai mumugomo here kana kuti pane imwe nzvimbo inenge yakakura. Tinobva tanyika aya akawanda anenge asina fodya ari egawo ikoko, orarawo akadaro. Aya ari mundiro aya orarawo akadaro kusvika mangwana. Mangwana patinozobudisa takunyukura zviyo zvedu, ndipo paya patinosanganisa, patinotora zvishoma tichiita mune akawanda, mune mapfunde akawanda, mune zviyo zvakawanda, tokanyanisa kanyanisa zviri imomo, tochitanga kutora pamwe tichiisa musaga, tochitora tichiisa musaga, totora toisa musaga, tosunga saga riya, towana patinorisa, vamwe vanoisa mubvute, tosunga tosunga masaga edu kuti zvimere. Ndicho chinenge chachimwe chikamu ichocho. Saka tikanyukura kana kunyurura taisa mumasaga, totsvaga panzvimbo pazvinenge zvichifanira kudonha mvura, zvodonha mvura. Vamwe vanogadzika pamusoro pemabhaketi kana pamusoro pemigomo, asi pazvisingapisani kuti zvatinenge tichida apa ndezvekuti zvimere zvakanaka. Zvamera, taona kuti zvamera, tingazivi zvingatora mazuva mangani, ndipo patinozozvinika. Zvanikiwa zvooma, zvichinge zvaoma paya taona kuti achokwadi zvaoma, handi zvinhu zvatobuda kare, tinozvinika zvooma, takunoda kunogayisa. Vamwe vanotswa vagokuya, zvinongosiyana. Vamwe tinonogayisa chava chimumera. Ipapo takuchitanga nhau yekuti takuchinobika doro, ndopazvinotangira ipapo. Saka tinenge tatogadzirira kuti doro redu ribikiwe, ribikiwe. Zvikamu zvekubika doro zvinosiyana. Kana tisingagoni kubika doro, tinotsvaga vanobika doro, vanotibikira doro, tinokumbira vanotibikira doro. Zvakangofanana zvakare kuti vamwe vanoona zvichivaremera, toti vanasikana vanoona zvichivaremera kuti vanoreverera panonobudiswa zviyo, vachiti zvoda kuti zviitwe nemunhurume. Chero kana murimi vanasikana, mukanotsvaka murume ane mutupo mumwe chete nemi kuti anoreverera imwi muripo, pachivanhu zvinoita nekuti munenge muri vemutupo umwe, munokwanisa kureve, anokwanisa kureverera munhu iyeye. Kana imi kureverera hapana chinomborema apo, tinongotaurirana nzira dzakasiyana siyana dzatogona kushandisa pakunoreverera. Kana zvichitiremera isu kuita, tinogona kutsvaka munhu womutupo, togara pasi, womutupo mumwe chete nemufi, anoreverera, zvinongofambawo zvakadini, zvinongofambawo zvakanaka. Saka kana doro rachibikiwa, ndasiya zvinopinda zvakawanda kuti doro rinobikwa sei, zvigodai, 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 nokuti doro rinoda kubikiwa nevanhu vanorigona. Mungazoti doro rarambwa, murimi mabika doro musingagoni kuribika. Tsvakai vanobika doro vanogona, chero vasiri verudzi rwenyu, mokumbira kubikirwa doro, nokuti chikuru chiri pakureverera nepakuzonodira doro kuguva. Saka kana doro redu ravapo, tagadzira, tine hari dzakakosha zvinosiyana zvekare nemarudzi. Kunjanja ndakambonzwa chiti kune hari kani doro ravanoti redziva, inenge iri hari iri kurukuva, inenge yakanamwa namo. Hari iyoyo panonge pachitambwa pachiimbwa inenge ichingovako kurukuva, haibviko, zvinonzi nderedziva. Iri zvanzi ndiro doro rinozoti vanhu vabva kuguva rozopiwa madzisabhuku, romwiwa nemadzisabhuku, ndo rinenge rakanamwa naMariya. Saka zvinge zvabva kuvakuru vemusha kuti vanoda kuti doro ravo rifambe sei, ndiro doro rinenge richinzi. Isu rakatikoshera nderiya rinozosengwa richiendwa naro kuguva. Kune dzimwe nzvimbo zvinoitwa nemuroora, vanenge vakanogadzira musha, vakanokura paguva, ndivo vanosenga hari. Inowanzoita imwe chete, vamwe vanozoitawo mbiri, inenge yakasengwa nemuroora. Ndiyo yakakosha hari iyoyo yonogadzikwa. E, tisati tasvika pahari iyoyo, ndaimbotaura nhau dzehari. Ngatimbotaurai usiku hunotambwa doro, tozotaura nezvehari idzi. Asi ndamboti kune hari dzinogona kusiyana siyana, asi yakakosha ndeiyo inozoenda kuguva. Guva kana richitambwa rinotambwa usiku hwese, ndo zvandakaona kunzvimbo dzakawanda. Kana tichitaura nezvenguva dzedu idzi, tingangoti zuva ronodoka kusvika mangwana makuseniseni, zuva risati rabuda, panoti vanhu chiandei kunotora mudzimu, ndipo panenge pachita tinenge chiti pari kutambwa guva. Zvinoitika ipapo pakutambwa kweguva zvakawanda, zvichisiyanazve nenzvimbo. Tine chikamu chekuti pane chipfuwo chinoda kuurawa. Vazhinji vanogadzira munhu nemombe, asi kana mombe yashayikwa, vamwe vanoti kunobiwa mbudzi nhatu, vamwe voti mbiri, asi ndonyanya kunzwa vamwe vachiti mbudzi nhatu dzinozoenda kumombe imwe chete dzinourawa musi uyu. Vamwe vanoti mombe nembudzi zvinosiyana. Vamwe vanoti doro risati ratanga kutambwa, risati ratanga kuitwa, mbudzi inotombodirwa doro, zvonzi ngaizunze. Kana yazunza, zvonzi zviri kutambirwa. Vamwe vanodira mbudzi vabva kunodira kuguva, zvonzi adira ikazunza ndiye aidiwa nemufi, kana kuti zvinhu zvedu zvafamba zvakanaka. Chivanhu chinongosiyana siyana nenzvimbo, asi izvi zvese zvandioni zvakanyanya kukosha. Vamwe vanoti panourawa paya ponzi pane mapere, vazukuru vanogona kusvika vachingononga nyama votiza nayo, voenda nayo musango, vonoigochera ikoko, vonoidyira ikoko. Zvikamu zvinofambisa basa, asi pakakosha pacho ndepekutanga pakureverera nekuzonodira doro kuguva, ndipo pakanyanya kukosha apa. Zvimwe zvakawanda izvo, kurara achitamba ngoma, ngoma inogona kuramba kurara ichitambwa, vanhu vachiimba nziyo dzechinyakare. Mazuva ano kune dzimwe nzvimbo kwakutoimbwa nenziyo dzatingati dzejiti dziya dzinoimbwa pamarufu, dzinoimbwa zvekare, dzakuimbwa zvakare. Ndakudziona panotambwa guva kumagadziro, dzakuimbwa nziyo idzodzo dzejiti dzine mukurumbira dziya, dzakuimbwa kumagadziro kuvaraidza nguva tichitamba tichienda. Asi pakanokosha ndepekuti kana tonotora mudzimu, apo panoimbwa nziyo dzechinyakare, ndo panoimbwa pana ana yave nyama yekugocha, ndo padzinoimbwa apa. Hapachina mukana wekuita majee, hapachina mukana wokuseka. Tinenge tasvika panguva yakakosha, saka tinogona kurara tichitamba hedu, tichiita zvakawanda. Vamwe vanoti panove nebhodho rinogadzwa nhindi nenhindi nenhindi, kana iri yepamombe panongochekwa apa, pachekwa apa, pachekwa, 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 yobikwa, haiswi munyu, inodyiwa neveukama chete isina munyu. Zvakavakoshera izvozvo, zvinoita kuti basa rifambe, nokuti vanenge vachiti ndipo pane chivanhu chedu ipapo. Kusiyana kwenzvimbo, kunyanya kuZaka, ndakaona izvozvo zvebhodho zvenyama zvichinyanya kuitwa, inozodyiwa isina munyu. Ndakazviona izvozvo zvichinyanya kuitwa izvozvo ndiko kunzvimbo ikoko ndakaonawo zvichidini zvichiitwa. Usiku hwapera, zuva risati rabuda, takuchienda kuguva. Ndipo panenge pane nhau dzevaroora, ndo vanenge vakanyanya kukosha zvekare ikoko, vanenge vakasenga hari. Vamwe vakabva mumusha, pari panosvika vopfugama, vonosvika paguva vakapfugama. Ndakambosvika kunjanja, kana vari kunjanja. Muroora uyu ndiye anenge akamira kana akagara nehari yake kuti umwe doro riri muhari imomo. Pane kamari kaunondobvisa wobva wotambidza mukombe, vachidaro vachiisa mari, vachiimba, vachiimba, vachipa, vachipururudza, vachidini. Asi chakazokosha apa ndechekuti kana zvose zvaitwa, unochiti ukamwa wodira doro panhingi, ukapuhwa mukombe, ukati imwei, zvasara riya wodira paguva. Chakakosha ndepanozotaurwa nemufi kuti takukusimudza kuti tiende newe mumusha mako, usasara pano, tinoda kuti ugororiritira vana vako, tinoda kuti ugotiriritira mhuri yako, tinoda kuti uzopindawo mumatare ari kumusoro kunyika dzimu, kana vari baba, baba muchitichengeta, haikona kusara. Tinoda kuti pamugarawo matare kunyika dzimu, tikachemawo mosvitsa zvichemo zvedu pamberi pedare ramunenge makagarawo. Ndipo pachikamu chinenge chakakosha chatinoti takusimudza mudzimu. Vamwe vandovhura guva voisa nyama mukati meguva imomo, kusiyana kwenzvimbo. Vamwe vanotora mbudzi voibitiridza, vamwe vanoibitiridza nemvura, vamwe vanoibitiridza nedoro, haiti zvokuchekwa, yofa yotovhiwa. Zvinosiyana zvinoitika, zvikamu zvinoitika kumakuva zvinosiyana, asi tikuti pakakosha pane tsika dzese dzatingaita nepanotanga kurevererwa doro ati zvichiri zviyo kana kuti mapfunde, nepekupedzisira panozosumudzwa mudzimu wakudzoka mumusha. Vamwe pakusumudza mudzimu vanotora mucheka muchena vousungira pa kakaita kati kadanda, vasungira ipapo, vanenge vachidira mucheka uya doro pane vachidira vasingadiri pagona, vachidira pamucheka muchena, vachidira pamucheka uya vanenge vakasungira padanda riya, ndopanenge vachisungira, vachidira, vachidira pamucheka muchena uya. Kana vobva kuguva vanoita zvokukweva mucheka uya vachiti takukutora. Ndo matorero avanoita mudzimu, zvakanyanya kunzvimbo dzakaita sedzekuChipingi, ndopandakaona zvekare zvichiitwa izvozvo zvokunokweva mucheka. Nedzimwe nzvimbo, kwete kuChipinge chete, nedzimwe nzvimbo vanozviita izvozvo zvekukweva mucheka muchena uri padanda. Vazosvika mumusha vanozosunungura mucheka uya wavanga vachikweva, vousunungura, vobva voupeta, zvozonzi mucheka uyu uchagara nani, muchena uya? Vanenge vachiti tatora mudzimu. Ndiko kurova guva uku. Hapana zvinonyanya kutyisa kana kurema pakurova guva. Vazhinji vanhu vangati votya kurova makuva vachiti zvine mhepo mukati, asi chokwadi chiripo ndechekuti mhepo dzakawanda dziri pakusarova guva pane kurova guva. Kurova guva hakutorina mhepo dzakawanda, asi kusarova guva ndiko kunototidanira mhepo dzakawanda mukati mekurarama, nekuti tinenge tisina vanotiriritira, tinenge tisina vanotifudza. Kuti mudzimu utifudze zvakanaka ndokunge wakasimbawo, ndokunge tarova guva. Saka tine matambudziko akawanda atinosangana nawo kana tisina kurova baba vedu guva, kana tisina kurova mai vedu. Ndo zvikamu zvatinofanira kuita kuti tigadzirise kurarama kwedu. Ndangoti titaure pamusoro pekurova guva sezvo takupinda mukati memwedzi wekuti vanhu vakasiyana siyana vanenge vakutamba makuva. Hapana chinotyisa pakurova guva, ndicho chivanhu chedu, ndidzo tsika dzevatema, ndo mafambiro.